Case number 682 hiyo ya mtone zvayo of 2025. Claim iri kuti shungu uyapindure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu ndikakubata ukapfuma mhosva yako ukatondipa nhendamurandu ipo pari paukama. Shungu yapindure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu ndikakubata ukapfuma mhosva yako ukatondipa nhendamurandu ipo pari paukama. Nauyo makurukota Maita basa secretary. Ade mingi. Siretize. Shuwa pamusoro ntauro. Ningati Nakupa mkana ukutauri. Okay. Ningati mukomana shuwa tinoita zvekuvaka naye. Tita zvekuvaka kanotisiya pagomba. Chinovaka pamudhara chirwa nemoto. Anzi amani ndakusiya pana taida kuplasta kitchen. Ndinoenda kutora kumanhero. Ganimbodzokera kumba. Okay. Pakanaka. Mukomana vati siya vaita 3 days ana kuya kututora. Rechi 3 ndo paakaziya zvekuma 99. Zvanza ndakuona kuti mukugona ire basa. Kumana basa murukita. Ndakukupa imari transport yoti kana mapedza muya mukwira pakado hata muya kuma. Kana masvika pasowe pamunodzikira mufona bike rero kutora. Sure. Tapedza basa yedu ataenda. Mota yandakakwira inini ndine muningi wangu atazomshika shika. Vanditi mukono amaigurunda vaona kwa jam. Ona kwa jamu wangu anani zvikanzi wanga nomukadzi mutsvuku soba ndatadza kumuziva. Ayo pakanaka. Ndaenda shota svika pasowe paya ndobva tafonera mukomana bhata asikukwasa kutora asiga tumemufana nebhaiki amanya kutore. Mukomana bva uya bva atitora. Taenda kumba ndofunga tine bhora taida kuona Real Madrid. Nemukomana yeye. Ndobva ndati aga nemanyonosiya secho kumba. Ndichinosiya secho kumba ndabvunza madzimai. Ndanzwa kuti mama aenda kwa jamu. Mama aenda kiti zvikanzi anamboenda kwa jamu. Ndakati aiwa ka ndazvinzwa kuti mama aenda kwa jamu. Ndifunga kake chi5 ndichivabvunza kudai ndo pakazoti asori. Ndakanganwa shuwa kwa jamu ndaenda. Ndati ko mama muchienda kunoiti. Kana achiperekedza ameni kuchipatara. Ko mama aenda ku bus stop kwa jamu muchisiya pasowe padhuze sei. Zvikanzi aiwa tatafana kufamba zvedu netsoka. Mota dzadza nonoka kuuya. Madzimai ndaona kuti pamba panapa pamwe foni ndo iri kukonzeresa. Amuchagara panapa. Ndakumbotora foni zvikanzi afoni tora zvako. Nofunga ndiri pakati pokutaura nawo daro mukomana akabva afona pafoni yadzimai. Ndabva ndadaira ndini ndakati apa mwambo tura yangu yakaramba. Semunhu wanga ndinaye. Tida kuona bhora. Ndabva ndadaira foni yezvo zvikanzi shamwari dzoka kunoko. Tatenga doro rakawanda dzoka kunoko. Timwe chimirire kuona bhora redu. Vana dzoka. Ndiri pakati pokudzoka. Nofunga ndandaserwa ne50 meters ndisvike pamashops paipai. Message yonkomana yabva yapinda mufoni yadzimai. Andayaona shu. Yaripo 3. Munhu wangu kawo. Andinoja naye. Ndobva inini pandakaona message ana kudzokera kumba. Ndobva ndaenda mberi kubhawa kuyo kwanga tida kuona bhora kuyo. Ndanosvika shu akabva anonditengera doro. Ndabva tatomwa ana uzoti message ndamaita se. Ndamaona. Tatomwa doro richimirira bhora redu ri. Bhora redu akubuda kuma 9 dzedza kwana. Moyo wangu manje wakudzimba nokumwa imwe wakandaita kuyo. Komana uchokwada angadaro. Ndakuta makuta. Komana sho angadaro. Moyo wangu wabva. Ndaenda pasekuru wangu inini vanhu vabereki wangu andogara navo. Ndakasvika pasina vanhu vakakiwa. Ndaenda kwa ambuya vemukadzi uyu ngomana hapana chaiziva. Ndaenda kwa ambuya vemukadzi ndavamutsa gogo. Uyai kuno pane nyaya yanetsa handei kumba. Taenda shuwa. Gogo nyaya iripo ndo iyi mufoni. Bvunza mukadzi wangu, mukadzi anamboramba. Chokwadi baba mwana ndodanana naye murume. Mane mwedzi mungani? Zvantane 2 months tidanana. Pa 2 months makadanana makagarawo meseri zvikanzi takagara tese ka 3. Waipiwe hey zvikanzi pokutanga akandipa $12. Pechi 2 akandipa $5. Pechi 3 akandipa $55. Kureva kuti $22. Yaakapiwa mudzimai. Gogo ari kunzo zvikana gogo but zvaita waninyadzisa. Ava ndamukurunga ivedu kwakarora mwana wangu inini ndisekuru wako wadanana na sekuru wako. Muzukuru zvaita waninyadzisa ndogara kupini. Akutsuwa na gogo wake. Inini shuwa ne hasha dzedzi. Ndafonera mukomana. Shamwari. Svika pano to. Mukomana akasvika. Pandamuratidza message aya.
ndakabata foni ndikati angaibvute amuratidze ndati namba ndedzani chwanzi ndedzani zikumbolewa kuti kudi zvanzi ashota chikwadi mukadzi ndodanana naye makatanga lini zvanzi tane 2 months makaona nakangani zvanzi ka 3 kupi kwataurawo mukadzi kuti tinosangana kumunda kwanini vataura kureva kuti zvaienderana shamwari panyaya yangu inini yandaita shamwari usandendero kwa mama ndapota zvangu neukama ulipo ndapota zvangu ndakachikumbirawo kuti titaurirane ndakati aiwa inini handikwanisi kutaura nezvo kanzi aiwa ndakukumbirawo ine kudhakwa kwanga ndakaita kuva ndaona kuti vanhu ava mukadzi yakutosaidhira futi uyu kuti bvuma kubhadhawa ndaona kuti apa chasara apa ndobvutirwa kafona akaumbowa wakaita se wakashayika bhozi ndakatapa iwe wangoida kubhadhira chipa mhosva yako zvikanzi naida kukwanisa kubhadhira maenda $200 wondiregererawo nyaya iregekenda kwa mama okay shuwa bva buda mukomana yekubva aenda kushopo kwake bva anotora mari inoita 150 yaka naye panguva zvikanzi imwe ndichaya naye after 3 days ndakati okay ndakati ini chomwe ndichiziva kuti aiwa apa foni ndinayo mari ndinayo umbo wangu uri wati waita se wasimba ndakaramba nchiramba kutambira mari vanonditorera kafona kandakadhapa okay ndobva azoya shuwa after 3 days dzedzi mukomana nomari iye yokuti isvike pa $200 bva uyu ndobva anditambidza mari iye anditambidza kudaro ndobva ndakagara naye panaenda koudza sekuru mukomana yaziva kupedzisa nyaya yake mari ndiyo iyi foni ndiyo iyi ini nyaya yangu ndikuenda naye kumberi handisi kumira mari yake ndiyo iyi foni ndiyo ichengetai ndadzoka kumba inini madzimai yangu takatanga kungonetsana zvimwe zvezvo asi hana kuarova ndakati tigare ya madzimai tagara bva ndatsvaga mari yangu yekuya kudare kunoko andayabva ndaripota musi wandayauripota mukadzi wangu hamino takaudziwa nani kuti mukomana yauripota bhozi madzimai hana kuva maudza ndikenda uripota ndadzoka pamba ndichisvika pamba zvikanzi madzimai inini nezvepano handichada handitotora vabereki vako nevangu ndivaudze pamberi kuti nezvako handichada bhozi iwo waenda kwamambo inini handiende kwamambo kubuda mumavhidhiyo handiende kwamambo saka inida kupupura kuti hauna kundidena hauna kundiita sei asi nezvako handichada handibude mumavhidhiyo ko ndakutadzirei madzimai zvikanzi zvawatoita izvo zvikuenda kwamambo wandiita sei wanditadzira ini handichada shuwa takasimuka takaenda kwasekuru akanosvika akatora nyaya yake zvikana sekuru ini aiwa uko kwambuya wenyu handisikuenda kwagogo venyu handisikuenda tabva taenda kwagogo wacho naiye vasvika kona gogo wake tainzwa iso tichienda moti kudii mukoma pamusoro wechangaminoda komana zvataura shuwa ndizvozvo asi pakutaura kuti iye ndiye akataura pachake kuti inini ndinoda kuchengetedza mhuri yangu unogona kukwanisa kundipa $200 zvaizvizvi ndibva ndatsvaga ndaishaya ndakawana 150 tikuti muchidimbu mhosva waibvuma mhosva ndizvozvo chezvichangamiri ndatoisiya kwamudza regai chine nyaya dzakawanda dzoda kupinda murume uyu haana kupedzera dare nguva agara abvuma nechekare zveshuwa mhosva ndoiziva ndakaibvuma ndichitarisira kuti akanga ataiwa ndoda kuti ndichengetedzewo kuti imba yangu isaparare asi noda kutiwo pane zvakazoitika kutiwo murume uyu akaramba ane chibvumbu achirwadziwa kuti nyaya yaingangopera kunzi tawirirana regai chibvumbu changu chinoperera kwamambo ndosaka akazonokwira dare saka regai titi tine urombo kuti nezvadzimai maita mhuri yakakura zvakadii tine mwana wokutanga ane 10 years uchi 23 years vese vanga nituana 2 saka vakatinda kwavo vakatoenda zvisida munogona kuzoyanana pamberi asi zvanhasi regai titi murume yabvuma haana kupedzera dare nguva chii chari kuda kuti wewe akubhadhare zvinoita kuti bhipi yako isereri chibhumbi chako zvii zvaura kuti murume akubhadhare
inini murume anofana kubhadhira mombe 3 panyaya yake yaakaita. Right, regai tichite munhu asina kupedzera nguva taifanira tadziwedzera but regai uchapiwa mombe 3 idzodzo nokuda kwokuti tine imwe 200 yakambouya nditi saka achapiwa mombe 3 idzodzo obva wadzorerwa mari yako yedare ikusvika uchapiwa mombe dzako 3 wasungwa murume wabatwa nemhuri yekuti wakatora mukadzi wemunhu ida mombe 3 zvino yari ndipe murume uyu mombe 3 Atitererei pa 200 pacho dzechiri nato ndagara ndataura kuti 200 ini ndamurandu iyi ndaifanira todarika bhoza anozwanzi mukadzi akatoenda akati wangoenda chete ndanzwa kuti nyaya yako mavhidhiyo handiende kudari ziva kuti imba iyo yatoparara ende takasatomiramira tiri imba inotoparara ndagara tichiramba kuti inezvo vana vakukurira muunherera avasina baba padhuze vamai vako kubaba vako patiitaisira kuti mudzimai ngaagare murume wake vari pamwe chete but yakugara ogara imba yevanhu yaparara saka tozopfuura pa3 patikutoka zvinoyari mibvunzo zvekubata pamurume sekretary itai panopera mwedzi murume wayapo hembe dzake 3 ndingati ukama wakamira wakadai so tezvara vangu inini vakabereka mudzimai wangu nina wavo vanosira akanorora hanzvadzi yemukomana. Saka iwe ndiani wako mukadzi wakashereketa naye? asi moto Muzukuru. Shungu anza badale mombe 3 kuna alfa ndorera mari yakabudisa dari kwa 27